nani makasimbe ndakasimba ngamene mulize andiri nani ko maputi chindipaiwo kandimbodyawa ndane nguva nsina kudya maputi apana chakaipona totengawo manje ndingwanise kukupa iwe ndombotorawo hafu ka alright regai tidaiwo tidye tese anditi hanzi chawaona idya nechi nawamwe idya nehama anditi sachindiudzai munonzi sekuru ani ndinonzi sekuru paredi sekuru paredi kana kuti sekuru padenja sekuru padenja alright saka apa munogara kupi sekuru ndinogara muno nonzi chiro kunonzi kumai kwamapako alright muri muchinhoi muno muchinhoi bosi alright so sekuruka pane zvandoda kungokuitirai hapana chakaipa bosi imimi movhura maputi todya tese no problem inini tokupaiwo zvandoda kuvhura todya tese hapana chakaipa anditi so ameno kuti tine kachipo keduwo kandauya nako kandatumwa nevanonzi vechawa health care vakati nditsvage sekuru wangu mati sekuru kadenja sekuru padenja kana kuti sekuru paredi sekuru paredi muno muchinhoi right chipo changu ndechichichi regai ndikupei chipo changu tione kuti zvinoita here aiwa chandafara ndeuye kuti munofara so chipo changu ndechichi sekuru right ndikuzoona zvangu ichocho chamapiwa nevanonzi vechawa health care hazvina kukwana zvinoshupa manda chaunikuti musazvinetsa nezita ravo asi ivavo vangotuma kati endei munopa sekuru paredi iro grosari rapwe nderenyu irori aiwa ndinotarisa kuti ninika mwari mbagare mumaimo mbakuraramise makore yakawanda aiwa tinotenda anditi aiwa iyi krismas handimuriziva kuti yapadhuze iri padhuze bosi ndo krismas box yenyu saka ichitotakurai muende ndezvenyu kumba kunani kuna adzimai ndinawo adzimai wangu adzimai variko kumba wariko aiwa endai munovasvitsawo kuti aiwa grosari iri tangopiwa aiwa munoti tapiwa nevana vedu pronunciation yacho yechishupa manje aiwa musazvinetsa mongoti vana vatipa vabva kuharare ameno kwaningaite sei aiwa tinotenda orai zvakanaka isekuru orit bye bye